Ini ndiri Shingirai Chimhanda, ndiri sekuru vaDavidson Muzandi, ndakaita samukuru wake. Ndakaona tezvara nasekuru womukadzi wauya wachiti iwo tauya kodzorera mairi. Ndikavapindura ndikati ii kutanga kuzvinzwa mairi haadzorerwe pano mhuri. Mairi anogarira mhuri ndozvandinoziva ende ukuwasha hauna kupera hunondoramba huripo. Aiwa tokotsira ramangwana kubva wamuka futi kunenge kwakumauro wabenhwa wakazobenhwa wamunhu umwe chete. Hanzi ah ndanzi nevakuru vangu ende wodzorere mai mairi. Ndikati anga nezuro takawirirana wani chiti mairi haadzorwe zvatoitawo zvitsva kwandiri. Hanzi aiwa izvo makunditongesa zvakatowanda. Ndaitira kuti ndikagara nomairi yenyu munozoshungurudza mubvana wangu. Ndikati aiwa kushungurudza haashungurudziwe ba. Mairi tiri kuitira pavana. Wazondosiya mairi wakanda pachibhenji. Dai iri nyaya inyaya yomairi kuti watezvara wakadzora mairi. Iyo tanwanya. Nai baba. Dai ira nai mukuru biye. Eh, chakaitika kuti vazotaure kudaro avo vaiuya vachishungurudza mwana saka ndosaka wakazonzi nevakuru chimboendai muende sei sezvo avo vakati inini handichada mukadzi Mashungurudziro. Mirai haikona mashungurudziro. Manzwa here zvareva apa? Kuti mairi ndaaona asi ndinokona vakaatambira panowana. Kudzotsa kwamakaita imi muchimanikidza kuta zvinoreva kuti uyo achiribe vana. Ndozvazowakwidza darika. Kuti ai asi wana mbwanguba here? Ndiyo nyaya yaapano. Haisi nyaya yekushungu. Yekushungurudza maifanira kudzoka mudare muno. Kuti uyu ndiye akaramba mubvana wedu asi akunetse chii? Mwana wedu ndiro dare rino riri pano ka. Zvino wari kuti ko wana wawaniko kana ndawati aiwa mairi ndo wazukuru wedu ari ipapo imva maramba bva mataya. Saka muri kureva here kuti mwana wedu yanga riri gotokoto? Ndiyo nyaya iri pano. Wakuru wangu wakutuma indiani baba? Ndimi here kana kuti futi hamusi ndimi makazviita futi? Aiwa ini handisi baba. Ambuya. Munoziva musi uya ndakambokutaurirai kuti kurambana uku ka hamusi ndimi matanga. Kunongoda kuti mufambe zvakanaka. Nhasi wanowanani? Wana vari kugara neni. Kana akaita musoro munomunyevera. Ndinofanira kutaurira baba. Ndizvo tinenge tichikuudzai mudare munomu kuti regai kuisa mamwe maemotions asiri iwo anozokunetsai mangwana kuti muzotambudzike muchiramwira mwana iye nomuko wacho zvozoremera tezvara futi. Inga makati tiri dowana pedzai. Munozozvigona here? Saka haikona kuita mashort cuts, masuicide bomb anokunetsai mangwana. Ndingangoti pamusorera inangu pakaitika chiitiko ndanga ndisipo asi ndaka Imi muri maishungurudziwa. Aiwa ndikutaura pakanodzorwa mairi ndaive ndisipo inini asi ndakazonzwa wachitaura kuti izvoni wanzi nana baba kana mukwasha ati izvoni mairi akagarira wana handingati imi isu tatuma imimi imimi ndimwo rwamadzidzoka naye vanofanira kuteera vachinoti aiwa mairi ngaagarire vana ndozvandakazozvitaura Imimi hamukwanise kukontrora baba wenyu kuti mairi ngavagare navo kana ngavadii Baba wenyu kutaura kwawaita ipapo watobvuma zvese. Aiwa ini ndatozvinzwa kuti wabvuma zvese sekuti ndo watumwa wana baba havapo wari kubasa. Inini musi uyo uyu ndakati imimi dai ndanga ndiri inini murume wedu ndaikubatai kumba muchikuzviziva mataura nyaya yekuti ndakabva ndabva musi wechristmas bva ndarara uko bva ndarara nowana makanzwa shona yandakataura Eh, ndakazvinzwa. Dai manga muchidhira nomunhu anoziva zvaanoita, nyaya yanga ichazokuremerai. Muri kuita zvinhu zvisiri izvo. Kurambana it's normal kana tine hanzvadzi nomwe dzitori pamukowa. Mukowa wacho anotosvika baba ndauya kuona vana wangu haana hatina kana dambudziko naive vamwe vakatorooriwa oona vana vache kana vachienda kuona woita sei aimhosva ndiwo vana vache mumwe achirooriwa kutomudaidza totomuti shamwari wazviona pabvisiwa pashoma ibva wandondipa kwangu kokukukudzira zvinozouya wozodyawo iwe tichitoseka tese pepetepfu aenda aribe kana sukupenzi vanhu vachitomutroredza asi aita sei tiri kuziva ndiye muridzi wowana zvenyu zveambuya regai kuzvigadzira zvimwe zvinhu zvisiri izvo munotidzosa kumashure musi uye takataura nyaya iyo yasipo zvitisingade kudzokerera tichiti amai makakanganisa kuti murume anonzi tanga wazemeniwa kuti uribe hosha here ndiko kuti ndizorare newe nokuti wanga uchihura munhu anokupfuurira kubva pamurume kana kuramba mukadzi haakudeba ndiye munhu anotima nokugumisira ndiyo mhandu yako hombe iyoyo muchazozviona mumba muhanzvadzi yenje mwana wamai venyu hamuite svondo mbiri vamwe muchibika nomuroora munonoka nzara imwe aenda kumusangano kusvika nguva ino muri vekutora shuka muchidya ndaipiwa nani mumba mewanu garai pasi munatse kuona isi takamuona uyo akambototendiwa naatenda turi munhu akanaka imi mukambototendiwa unge maenda kunze uku maano madhona imanje nyika dzokumawirira vhivhinyu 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 kutambudza dare tanyaya dzinotongwa ka 8 kupinda mudare muno chioneiko yakuda kusvika manje yakuda kusvika kuti imi muripi zvobuda here otambirawo here iye kuti tezvara abhadhara mairi ari kupi aburitsei ndiwayo here imimi tezvara ndiwayo here Pamusoro ini pawakasiyana handiziva kuti wakasiyana namari ivo vantu vanototaura kuti makasiya mari ndiyo wauya nayo ndiyo aya yakasiya ndimi muri kubvunza inini ndauya no ndakasiyiwa kana arira ndiye aya ndiye aya right mairi aya haasi kudzokera mukadzi manzwa zvanaka ari kupa excess kuno awa pawana wawo zvomukadzi akatoti handichade kana akatomuonawo ana tete anei nai nazvo asi ari kuti wanawo ndowani ndinofanira kusvika patezvara ndichitogara pasi ndichiombera ndichiona wana wangu haikona kuwataimira kutosvika paumba ichibikirwa sadza ndichidya ndichitandara nowana wangu ndizvo zviri kudzokera mari wapei mari yamukotana maira haikuona zvomukadzi ba right eh. Dai ndaa ndiri munhu anga ane utsinye naamai avo. Tete wangu inini wakauya wakandiburitsisa mari inini wachipa amai avo muroora ndinokumbira ruregerero dzoka kune murume wako. Amai avo wakatora mari yangu wakadya mari yangu 50 dollars yakaendera mahara bva ndafonera tete wangu honai zvamaita tete mari iya yaenda muroora wenyu aramba kudzoka mumba saka ndaiita usii mira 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 Takatonga zvakawanda inini iwe ndakupari yakadini yakanaka iyo ndikamupa kuti compensation yakadini yakanaka yakanaka unoona unozozivamba here kuti muyu avuye kuda kuti mudzokererane imi muyangani unoziva pano vana pano Kutoyandi iyo yamba nayo yakaramba ichiti yafunga rume Yahumburukwa. Nondorara ega. Ega ndohumburukwa kakuhumburuka. Yafunga upenyu muntu wakanaka murikubanzwa ende munofunga akanaka mune vangani Regai kunzwa zvinobva mumwoyo waanhu. Vanhu vanokuurairai musha. Makambo kuti mushanyi wakaita sei? Makamboona hudembwe, makamboona akangopa mhosva hudembwe kuti ahudembwe andibira. Kana kuti kutaura chimwe chinhu chakanyanya. Manje mwana kuitaura nahudembwe. Regai ndikuudzei ndapota. Inini ndopopotana, musapopotana, popotanai makadzi wangu. Ndopopotana zvekuti pamwe ndotomuti enda kumusha kwake. Ndikange ndamuona unenge ndange ndambwa ndabata mwana. Iye shamwari. Izvo ndikutaura kuti Ndikuzvinzwa changu. tora mukadzi uyu. Wazvinzwa? Kana kana wanga une mumwe wakadzi wako wese wari wangani hatisi kukurambidza pakuti urambe mukadzi wako mumwe unaye aiwa. Iye ndakupinda kuti regai kuita shanje. Dai kuti ndikuno mapanda ati achiwarunya kurapiwa mapanda yawa. Wapanda richamba. Ndikuzvinzwa changamire asi chandiri kutokumbira dare ritsure amai ava wagare pasi nehanzvadzi yavo muhombe anondidzinga ini pamba pangu kufonera hanzvadzi yake muudze mukwasha wako murume wako yabva ipapo aende nehama dzake ndonotora tumombe twake twake songo ari pano uyu handiitiwo data transparent Ndozvitsigira izvozvo. Mirai, mirai, mirai. Mirai. Hatisi vakuita kutenga uyu kana yakamira mukoma wake. Ndiye aripo. Uri kuzvinzwa here tezva? Unoti kudii ndiwana kwaira? Izvi izvi zvinonetsa changamire kuti ndizvipindirane. Mafoni vanotaurirana vari vangani? Hazvizvozvo mafoni ngati tiri kutaura isu takataurika palibe vafoni. Pai zvabuda nedare panapa. What's your comment? Ya ndazvinzwa vari kunyangadza. Haisati tasvika pokunyangadza apa. Zvatauhwa nedare kuti vanhu ava wadzokererane. Ndipo uri kunzi iwewe tezvara patasvika uri kuti kudii? Icho chichemo chatauhwa nomukwasha wako. Asi mambo wano pfungwa idzo vari kupa kwauri iwewe tezvara kuti isisu taona zvisingakodzeri kuti vana warambana tati vana wadzokererana ende mukwasha abvuma akati aiwa no problem asi nditsiudziriwe apa naapa. Right. Kwaiwe uri kuti kudii? Ende tezvara wacho ndiwe. Nyangwe akaita mukoma wako iwe gashira pfeka zvomukoma wako svika uchivatara uchiva kuti munoda kuti mukoma ndasvika ndichinzi imimi muri kuti zvakati ndabvuma kuti handichaite izvozvo mukoma musaite izvi Paine uyu musapinde mumba mangu ba. Eh, ah, zvishoma zvishoma kunyengetera. Eh, ah, oh, oh, oh. Ipapo ndikubanza ngavadzokera changamire. Asi chikumbiro chandakukumbira eh, kana kuri kudzokerana wanoenda kunana atete vavo ava ava wekupasa ava ngavambobude imupi iwewe mukwasha zvinhu zvawakatora uchienda tinoda kuti uzvidzorere nhumbi dzawakatora dzausati ondi Mwana munodambudziko hombe. Dambudziko atezvara. Ndimi mumwe manje ari kucontributa kupaza imba yewana. Zviri kuita awo zvo ndizvomuri. Aiwa akatora. Iwe iwe mira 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 mira. Tinogara tichiri kukutendesa. Tinongouya kukurova noshamu noturotuko. Basa raitwa rese iri wanga uripo. Ndosaka ndakuti munochikomba imi munobata munumbu. Hausi kuda kuti uyu adzoke pano murume. Wazvinzwa? Nokuti unozvimwe izvo wanga uchiwana. Ati agara here? Auya komutsa. Wadzokererana wagara wese kuti uyu auye koti ndakatadza. Anobva atadzira kubva wamutongera munhu. Wobva wati sekuru wake handidi kuvaona. Tete wake iye akakupa maconditions achipa mukadzi wako hanzvadzi yenyu maconditions zvinobuda here? Muno problem hombe imi. Mazvinzwa? Iwe hauna mukadzi here? Saka uri kutaura chii? Pano murume asingatadze, pano mukadzi asingatadzirane paimba. Watenzi wafamba nonyaya iyi zvakanaka zvisingaite. Kudzokererana kuwanhu kunoreva zvinhu zvakawanda. Makumba. Pai pai uchiri kupaziva here mwanangu? Pai pai uchiri kupaziva here mwanangu? Kura kuti zvese izvo makaiazouya achisonongora kuti iwe wakanditadzira iwe muchisonongodza munhu. Ndiwo kuregerana kuri kuita wacho namambo. Mukota ndakambokupa iwana. Ndatenda. Zvakanaka. Mukomana ataura zvakanaka. Ndikaenda kwatezvara vangu haa mkwasha haasiwe. Urubazwa nhau iyi muchadzoka maidi. Sure. Kuda kutaurira chokwadi. Kunyangwe kumuri ndinodaro. Itai vanhu chaivo vanoda kana dai mwana wangu ndinongwasha vachirambana ndisiri kurambana ini ndotomira paso aiwa ana wangu haikona kudaro danai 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 zvadini haikona kuzoti iwe tezera koisa mumwe muti aiwa Ndaimungota inini ndakanga ndaenda kotoronga ndakanzi naatenzi mudzora ndakaramba ndakadzira iyo ndikandosvika panoti tombototanga ipapo ndikabva ipapo ndaapasuro tombotandara tozoenda kumba kuna ana iriwe mhosva iyoyo worega kundivhurira dho kuti madokewa hazviitiwe ba inini ndinoti iwe haufaniri kudokererwa mukadzi wangu kandiro kababa kana pakauya varendo kana kakaita kupi kwai hakashandiswe watenzi wotaura zvinhu zvakanaka asi manzwi amuchazoafunga ari kuita kunge wakutamba watenzi wachitaura so muchazoafunga inoda kuti dai taizosangana muupenyu muchazozviona Aiwa chibaba kunetseka va. Vari kusekerera ava, mashoko ari kuwana ava, mashoko ari kugashirika. Toda kuti amai vadai Mirai mirai sekuru. Hanzi mafungi pa. Kwete pamurume chete. Mafungi pa. Keyword iyoyo. Rakakosha mubvunzo uyu. Baba wenyu varipo vachibvunzwa. Ndozvandanga kusinzira. Gara ifunga. Kuti pamurume newana. Ndafunga kuti ndikuda murume wangu asi pane zvakati nyakati anozvigadzirisa izvo makanyakaziva anozviita sei ambotaura kuti imimi makambopuwa mari naasangwaziva mukaita ekutenderera kunyepa izvi Aiwa, hakusi kunyepa ba, handina kuidya. Ini handisati ndataura nevakawanda kuti handizochidiwa asi inini pane ndaita munhu dzokera kumba. Wazvinzwa? Tozvinzwa. Kuchengeta vana zvakanaka, chikora zvakanaka. Unoziva ko ndisati unoona iyo nomurume wako kuti takokona vatenzi pano muri vangani? Vairi. Uyu murume wako uyu ndakamutesita ndakaona pfungwa dzake dzakanaka chaizvo. Wazvinzwa? Haikona kutangisa zvinhu zvenyu, mbasha dzenyu, zvinhu zvenyu, kutadza kuzvichengeta muri vairi muchidya. Munogara upenyu hwakanaka, unozonditaurirawo. Asi ukanga wabva kuzvinzwa zvataurwa uchazosangana nazvo. Ndozvinzwa. Omberai amai mudaire. Ndozvinzwa changu. Eh, dzokera kumunda mwanangu. Vabereki havafari kuchengeta vana pamba, pane matambudziko. Unobazwa? Usafunga kuti unodiwa uchiita zvawakaita, ukazosvika pakugara uchasara pokugara kana kuti uchasara musha. Inini pano ndine vakadzi vangu vanoona mwana wavo akati akatopedza svondo mbiri ari pano kana akuita mangwani uchadzoka rini kwauri uchigenda ipapo. Uba azongotipa ini ndonyakuditi vanhu vanoro vangu. Kana hanzvadzi yake inondidisa tikagara ipapo tagarika kunyeto. Wanogarira kana ari pamurume wako apa. Wachiuya achikuona pamurume wako iwe ndakakuona pamba pavo. Enda musha wakanaka. Wazvinzwa mbuya? Ndikuzvinzwa sana. Kutaura aikuratidza kuti ane humbowo chaizvo. Zvakafanana nezvekutaura natezvara wenyu izvi. Imi mazvipupura kuti makamusudurusa. Eh, mukandomusudurusa ko zvataura naAshumba izvi. Matocreata mukaha. Akuenda kunotsvaga zvimwe zvisingamuurayi. Uyu akutotiwo ndapurumuka kubva mune dambudziko riya ranga richinzi hanzi akushungurudzika. Wachimhanda itai kuti mudzore mwana wenyu kuti dzikama musha uyu unorema. Takabva nawo isusu kurefu muchimuudza. Zvinotoshingiwa mukati mwedzimba umu. Enda kwakati nekwakati vanana tete havasurudze munhu pa. Wakaenda kwatete vanosvika kupfigirwa mumba mubodzi. Vanotodii? Regai kuparadzanisa ba vanhu kuti anzwai dambudziko riri pano rari kuparadzanisa havasi mhandu nemhandu baba. Wadiwa ava. Uyu mukadzi aitokwira bhazi kuenda South Africa kuda murume wake handiti. Kubva muno kuenda South Africa. Shuwa kune vamwe vakadzi vakazvibata chaizvo. Ini ndinozvibvuma izvozvo. Vamwe vakadzi varipo vakazvibata chaizvo. Ini ndina mai Makoni vari kuHarare. Vakabhadharisa mumwe murume anonzi Nyati. Vabhabhadziwa magaro chete chete kudai. Vakamuendesa kukoti vakataura kuti inini handiitiyo izvozvo ba. Ndomirira murume wangu anonzi Makoni. Vakabhadharwa mari kukoti. Pane vamwe vakadzi vakashinga chaizvo. Muroora wenyu uyo wavanenge vachimanda akashinga kubva pano kuenda South Africa. Muno maa muno varume kwazvo dzimwe nguva waitomuchiwa. Asi regai kuvaparadzanisa ba. Taura. Eh. Ndinodawo kutaura panyaya yekuti hanzi tataurirana tikawirirana. Vatezvara vanga vari kuti vasekuru vangu ndovane problem. Ndichisvika musi wa 10 October kubva kuSouth Africa 2025 watete wawa wakauya kumba kwangu wasekuru wawa wakauya kumba kwangu ndikadaidzwa sekuru wangu ini ndikadaidzwa muzukuru wangu tikataura nyaya idzi dzikaramba kugadzirisa awa wakabuda mubedroom wakarara mubedroom yanguwa October November mira December mira wakazvipupura wega wazvinzwa ndosaka tazvitaura wakazvipupura wega kuti ndini ndakamutiza nozvimwe zvikonzero hazvizvo zvanaka hatisi kuda ikoko ukwatura chironda chakupora dare ranga richiti Imimi hamutadze here kuwirirana sokugadzana iko makaita muri wairi? Maida kunge makagadzirwa nana sekuru, maida kunge muri ko ipaite patsoro yepakutanga yekuma so yekuti muri mega muri tu tichibvunga nega kuti asi izvi zvinoita here? Asi izvi because imi maakumhanyira property kudarika wanhu. Mazvinzwa? Maakuda imba, maakuda kui kudarika munhu murume, kudarika mukadzi which is wrong. Zvakafa izvozvo. Matarana haatonge izvozvo manje zvainzwa kukoti izvo kuti unei kuno property here kune isisi hatitonge izvozvo. Property huru murume, property huru mukadzi. Zvese zvinozouya tozviona mushure mekudana. Kwete kuti uya titengese imba tikowane, uya titengese chakati tikowane. That is nonsense. Plus iwe waruziva kuti Mira pane mira. Mira. It's nonsense. Manga magadzira maimba imwe stage iyo manga mawa maakiuraya kudzoka pasi kwehwani. Muri kuzvitarisa here? Amai dai taizosangana. Kumba munoita kunge munodiwa sitei kana nyaya dzichidai. Yendei muzogare newaroro wenyu musazondibvunza. Dai taizosangana. Makunzi tensi roja. Maizondibvunza imimi maunzanga makatadza wenyu musha munondinyepei muri default akai. Dai maigona makati makarambirwe. Muchazondibvunza tikasangana umwe musi. Kana mai wenyu kuno murume here ari kuita girlfriend. Ndakobva ndanditanga kuenda kuchipatara uone kuti unosiki here. Ndozotokupa bonde watonzi nachipatara uri mushe. Movement yenyu kana imimi baba muri murume itorei zvakanaka. Tese tiri warume. Mumwe musi dzinoshora mudanga inotoja munda mochi. Eh, sorry shamwari yapakanyura. Yanga ichiteera hadzi yapakanyura. Ini ndanga ndichifunga kuti imimi rega iita kunge zvinhu zvatangika nhasi. Ende ndakati wanawa wadiki sterek. Wakaonana wega zvisina ba interference yewabereki waundana. Ndizvo chaizvo. Wakaonana wega pasiri kupindira wabereki vanhu hawanodani. Ipapo pamusoro ndoda kutaura awa ndiwo problem baba sekuru wacho vanhu vanga takavati ngavagare chi vataurirane awa wakaendawo kwavo wakati wakafurira muzukuru wani wavo isi tanga tisingazvide ba zvese izvi Chine zvabva zvanaka nya. Wachimhanya. Mirai mirai baba. Mirai. Pamusoro idare zviri kutaurwa handizvo nokuti nyaya iyi takaigadzirisa inini nasekuru wavo tiri kumba kwavo takaswera muswero sozuva ikaramba kugadzirika nyaya chakazopa kuti wanga wanoti kwai ndini problem waroora wanga wanga wakukwemha uyu ndikamuti iwewe unopfa uchichiri kuda kukuona chienda wogare pasaidi tigadzirise nyaya yani nyaya yako pangaite problem ipapo Kubatana ikoko kuda zvinhu zvavo makawapatsanura Iye yaa murume mukuru aita kufunzira kuti unokuwadziwa aifanira kuzviziva ega. Wana ava wakataura wamai avo kuti isi takanga tatowirirana tichikumbirana ruregerero. Watenzi wakati kukuno chakazonetsa chii? Imi makumbirana chii? Pakaita deadlock hapana kubuda kuti watenzi wapindurwe kuti imi makumbirana zvese zvapera. Yakazotanda yekurambana yakauya sei? Taibvunza wamai wawega nokuti waizvireva uye paripo. Usadaira hake iwe. Muri kuona manje? Nyasi imimi futi maona kuti awaenda watidzorai. Timumudzoka ino maini. Tezvara wangu. Tinotora apa panowana. Ko dai anga ari manyengerero. Mabva masangana ka zviri kuitawo chimhandazvo ndizvo zvamuri kuitawo imimi. Maakubva mati iwe ndoda kukuona umire noyuyu. Kunge ndii makagadzana. Wati mhando wako muti wo unokuwadziwa neiko iwe wagorwara pane wakadziwa wakakuwadziwa che. Muri kuona saka imimi mese hamusi right asi kunyanya wamai ava imba hadzidi vakuitiwa ukadi zviri kuti pano mhai pano mhai pano mhai zvinokunetsai siyanai nozvikonzero zvakatoti tasatasa zvinooniwa nowanhu chaivo itakagombedzera musi uyu watenzi wakagombedzera imi muchiri vadiki kupopotana ndokuwanhu wese zvinobva zvasvika pakwakadaiko asi iye zvinezvi manje munoona kuti makunetsa kunzi madzotsa mairi mukaitongwa tobva takupa iuyanga iwe wakaramba wati uya ibe mwana ita zvakati takukuisimba kukuita ise manje kukupatsanura manje but ndipo pazvasvika manje but isisu zodare hatizvide manje komuda kuti manikidzira yekuti titi tezvararipa utezvo hwatsva here izvo aishadawo kumwana anonyepari ko kuti wakandiripisa kudai yatanda imwe futika so imimi mese muda kumanikidza dare kuti ripinde pakati penyu kukubatsirai uyanga munawo isisi hatisi kuda pezvo isu tanga tichiti somafungiro atati tachiita taita awa awa havazi tete ba Vana ava vanofanira kuenda kunana tete wavo vanozivana ana tete. Iwewe tete wako ana uyo ana tete wacho. Imi mochirekawo kupinda pakati kana kutipinzawo isisu papi. Mwasiya wochitamba vari vangani? Wanoyana. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga